Kamerera Jesu kone chenga meza Umusha wake wekunenga Nguwa chenga nema remba ne shiremba Wakayenda kukatirira Nakumirira Namerera Ewe Jesu nakumirira Dino da kufamba mwenye kaya leza Lewana wamari wedu Neko yembari apote Chafamba wedu pone Yesu lora Jesu Nokumirira Namerera Ibi Jesu nakumirira Peanima korese ticha sopinda Umusha Yesu wakatita Kunikaya kakana kati ticha sorora Umusha wa Yesu kudenga Nakumirira Nakumirira Ibi Yesu nakumirira Bonzwa yele nende kai mambo ayo asina makumbo ye more ayo yakasara rufa ikayacho aita zoche Jesus
get brighter. And when you meet the Lord is gonna get lighter. So have a nice day with Jesus. Have a nice day. Have a nice day with the Lord on this blessed Sabbath day, where we cast our burdens at His feet, taking the light yoke He gives. This day has come, welcome each to rescue from your labor. Welcome each, Lomgele, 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 Siyakuthokozela wenkosi uphumla. Lomgele, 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 siyakuthokozela wenkosi uphumla. Siyakuthokozela wenkosi uphumla. Siyakuthokozela wenkosi uphumla. Siyakuthokozela wenkosi uphumla. Wenkosi uphumla. Wenkosi just as I am without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come. I Just as I am without one plea, but thy blood was shed. Legai tinamate tisati tapinda mukati mesevhisi yezuva renhasi. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu, unganidzo yeshoko renyu ndeyazvokwadi. Mweya mutsvene wakatiitira basa iri. Nhasi tinoverenga nekunzwa shoko renyu. Chasimudza muranda wenyu kuti ataure kwatiri. Miraiwo naye mumuitirei nyasha. Shoko richabva kwamuri, richipfuura nepaari, risvike kwatiri, risadzokera kwamuri risina charakabata, sekureva kwenyu. Tiitirei nyasha, ubvise mweya wekumaka maridzo, utipe mweya wekugamuchira zvakanaka zvingatibatsira nekuropafadzwa nezita raJesu. Tanamata nezita raJesu akatira pamuchinjikwa akamuka. Amen. To read my song of wonder, Lord, to thee, whose blood can cleanse its born, O Lamb of God, I come.
Psalm 107 pavhesi ra20 vhesi ya20 inoti unotuma shoko rake ndiMwari uyu ndokuvaporesa nokuvarwira pakuparadzwa kwavo. iyo mainzwa here sangano. Mwari asati aparadza nyika ino unotuma shoko rake ndokuvaporesa. Amen. Shoko rake rinovagwira pakuparadzwa. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Bhaibheri riri kuti vanhu vachaziva chokwadi, chokwadi chichavasunungura. Vanhu vakasungwa namakashu asingaonekwi. Vakaparidzigwa nowakaipa vakagamuchira kuvasunungura pododa mweya waMwari. Amen. Saka tiri kuzama kuti vanhu vaMwari vanodikanwa naMwari vasunungugwe munhema dzaSatani. Munotarira Sodoma neGomora. Mwari asati ariparadza wakatendera Loti kundoparidza muSodoma. Vakaparidzigwa vakati musere. Mwari akati chikurumidza Loti nokuti hatidzokeri tisina kuparadza Sodoma. Ndobva vabata Loti, wakambononokawo Loti wacho nokubahwa nengirozi, mwe nokubata mukadzi navana nokuvazvuva nokuvabudisa muSodoma. Vachingobuda muSodoma, shoko raMwari rinoti imwe ngirozi akati tiza nokuda kwoupenyu hwako. Usachevuka shure. Usamira pabani rose, tizira kugomo. Amen. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Iwe wakanzwa shoko raMwari rikakuudza kuti Mwari hasi mutsauri wavanhu. Kana wada Mwari unokugamuchira. Wakanzwa shoko raMwari kuti kana muchindida chengetai mitemo. Wakarinzwa shoko raMwari kuti Mwari une zuva rake dzvene rinofana kuchengetwa nomunhu waMwari. Wakarinzwa shoko raMwari kuti kana woda kuponeswa zvose wagamuchira panofana kuti uchate norubhabhatidzo gwechokwadi. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Mwari kana atuma shoko unotitiza nokuda kwoupenyu hwako. Amen. Kana munhu achitendeuka, hautendeukiri mwana, hautendeukiri murume, hautendeukiri mukadzi, hautendeukiri vatete, unotendeuka noupenyu hwako. Amen. Umwe noumwe uchagamuchira Mwari ndiye uchaponeswa. Amen. Madekwana ano, gadzirira kuti urambe uchihwedera pana Jesu muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Musoro wedu wenyaya unoti muhondo namamweya mweya. Amen. Muhondo neisangano namamweya mweya. Zviripo mamweya mweya anobata vanhu avasingazi kuti anobvepi. Amwe unongo wakatsikirigwa. Vamwe vanorota vachivhumuka. Vamwe vanorota vachidyiwa nechikara chisina meno. Vamwe vanorota vachingotiza. Vamwe vanorota vachingoridza mhere. Vamwe vanorota vachiwa mumuti. Vamwe vanorota vachidya nyama dzavanhu. Anomuka akavhiringika. Tiri muhondo namamweya mweya. Bhaibheri roti kuna John 8:32 muchaziva zvokwadi, zvokwadi ichakusunungurai. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Muhondo yatinayo naSatani unofana kuziva zvinhu zvitatu. Hondo yacho yakatangira kudenga inoperera pano. Ukavaraigwa nyange usina waunovenga iri kutogwa newe. Kana uida kuona kuti tiri muhondo yakaipa kwazvo. Satani hatenderi murume nomukadzi kuti vhiki ipere vasina kutukana, vasina kumbotsamwisana. Tiri muhondo. Dzimwe nguru unongomuka wakatsamwa pasina wakutuka. Tiri muhondo munhu waMwari. Zvaunoda kuti nyaya dzifambe dzakaita dzinokaruka dzangobhenda. Tiri muhondo nemhaka iyi Satani uri panyika ino. Kana uchida kuwina pahondo iyi, chokutanga ngwarira usapata. Chokutanga ziva muvengi wako kuti watinogwa naye ndiani. Unopedza kupomera vanhu kuti mwana wangu wakaroiwa nangana, ningi ndiwo unondikonzeresa zvakadai. Muziva muvengi wako. Muvengi wako muzive. Regai titomureva timubate nomwise. Muvengi wedu ndidhiabhurosi naSatani, munyengeri wenyika yose. Akakandwa panyika ino navatuma vake vose. Number 1. Number 2. Uchida kugwa hondo iyi kuti ukurire, ziva zvombo zvinoshandisa muvengi wako. Number 3. Kana uchida kuwina hondo, zivavo kuti unofana kushandisa chombo chorudzii
kurova muvengi. Muvengi wacho haabati sano, haabati mapfumo. Pfumo rake inhema dzaakatanga kureva muEden. Diablos, terera kaitimboverenga mbichana. Umboziva zita rake, John 8:44. Tega mukomana. John chapter 8 Yeah. verse ya 44. Yes sir. Imi muri baba venyu diabolos, Waka. munoda kuita kuda kwakaipa kwa baba venyu. Yeah. Iye wakanga ari muurai. Number 1 muvurai. Vapa kutanga. Muvurai kubva pakutanga. Satan. Amiri muzvokwadi. Amiri muzvokwadi. Nokuti maari hamune zvokwadi. Maari Satani hamuna chokwadi. Kana achireva nhema. Kana achireva nhema. Unoreva zvake. Unongoreva zvinhu zvake. Nokuti ndiye wenhema. Nababa vanhu. Uye baba vadzo. Tererai sangano raMwari. Amen. Varipo vanhu vanoti vavudzwa shoko raMwari, voramba raMwari, vobatirira romuvengi. Chombo chaSatani chaanoshandisa kureva nhema, kupa vanhu vhangeri risingawanikwi mushoko raMwari. Terera unzwe munhu waMwari, kwai Satani muvurai. Kubva pakutanga wakauraya Adhamu naEvha. Muchero wakanga wanzi naMwari musadya, munofa. Satani wakati idya ufi. Adhamu naEvha vakandodya, rufu tinagwo kusvika nhasi. Tererai vanhu vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rati murevi wenhema nababa vadzo. Ukavona uchireva nhema uri muzukuru waSatani. Ukavona uchireva nhema uri munun'una kana tete vake. Nokuti baba venhema ndiSatani. Nhema dzaunongotaura vedzi uri kutodza baba vako. Vanoponeswa vanoda vhangeri rechokwadi. Vanorashwa vanoda vhangeri rinofadza nokubata kumeso. Madekwana anawo Bhaibheri rangu riri kuti uri pana zvaka 12 Yes. verse 7 inoti Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Handi Mikaeri navatumwa vake Mikaeri ndiJesu vakarwa neshato. Yeah. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Ikagwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda. Nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Verse ya 9. Verse ya 9. Zvino shato huru yakakandikwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Diabolos na Satani. Munyengeri wenyika yose. Yakakandwa panyika. Navatumwa vayo. Vakakandirwa pasi pamwechete nayo. Mwari ngavo. Verse ya 10. Mira ipapo zvino kurwa kwakavapo kudenga. Samikayo unoi Mikaeri ndiJesu. Kana ari muchimiro chokugwa unoi Mikaeri. Akagwa ana vatumwa vake. Pari kundinetsa nepanoti ipo shato Satani akagwa ana vatumwa vake. Makambopawa wemu wakavaonepi Satani vatumwa vake? Bhaibheri ratoti vake. Dzaiva ngirozi dzaMwari dzakavona kumeso kwaMwari. Ngirozi dzaiva holi dzakaparidzigwa naSatani dzikabvuma kuti Satani ari holi, dzikaenda shure kwaSatani. Ngirozi kana yakatendevuswa ukabwaira unoenda. Tererai vanhu vaMwari, hapana kumira mushapo. Ukavona ngirozi tsvene yakavhiringwa nevhangeri raSatani, ko munhuwo zvake unokuvara. Usaisa Bhaibheri pasi, ndo rinonunga nhema dzaSatani nokumubudisa pachena. Kwai Satani adzingwa, haana kukunda, agwa. Nenzvimbo yake haina kuzowanikwa kudenga. Iti amen. Kana uchakunda, usatendera kupa Diablosi nzvimbo mumoyo mako. Mushaise nzvimbo. Bhaibheri shoko raMwari rinotiro akandigwa pano pasi, akaenda kuna Adhamu naEvha, akawina. Mwari akatevera nevhangeri, akatevera neBhaibheri, akatevera nomuchinjikwa kundodzikinura vanhu vake. Nhasi uno tava kudekenya vhangeri nokuti rinotitungamirira kuinda kumusha. Vanhu vaMwari ndoda kuudzai chokwadi. Satani kubva kare nakare nanhasi murevi wenhema. Takatowaiko zvino kana munhu afa vanotaura chirungu vanoti kuti pass on, kureva kuti waenda kune imwe nyika. Ivhangeri renhema. Rimwe vhangeri renhema kubhaibhisa chitunha. Satani wakatovavudza kuti vanokuona, regai timbodzivhenda nhema dzaSatani. Vanhu vaJesu vanovonekwa nokutevera shoko raMwari. Satani panoi mukadzi umwe, Satani unoti vaviri. Satani panoi usamu wadoro, Satani unoti imwa.
Satani panonzi usaita upombwe unoti kana mawirirana hapana chakaipa. Satani panoina Mwari chengetai mitemo yose, Satani unoti hakuna unoigona yose. Satani uri kungotevera pose pakadzvara Mwari. Mwari akadzvara rubhabhatidzo, Jesu pachake akaenda kubhaptism, akabhabhatidzwa naJohani munhu, akanyikwa kamwe. Satani unonyange ukatagwa wabhabhatidzwa, don't worry. Satani uri kutevera nenhema dzake, asi tiri vakundi. Handi wakati pana Eva hamufi zviro kwazvo. Vangodya muti Mwari wakadeclare akati mava kufa. Satani akaona nhema dzangu dzatevegwa, akati hai, vanofa zvavo asi vanodzoka, vanogona kuchengeta vana kana kutsamwira vana. Vakafa vanhu vari kutovatenda, akaruta mbuya, akaruta sekuru, unofunga kuti baba vake vanoda kumuchengeta. Muparidzi chapter 9 pavhesi ra4. Vhesi ra4. Nokuti kana munhu achiri pakati pavapenyu vose, inzwa shoko raMwari dzvene, uchine chinhu chaangatarira. Nokuti imhwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Why don't you say amen? Amen. Kwai kana munhu achiri pakati pavapenyu semuri vapenyu, uchine chinhu chaangatarira. Nyangwe asisafambi, ava mbuya vasi vanodonzva vanogona kutarira pasvika munhu akanunga badza pano. Kukai nokuti imhwa mhenyu inopfuura shumba yakafa. Hamuna kuzviwa. Pane zvizhira zvino rikachenese madhoo enyu. Madhoo amunobuda nawo panapa, kune dhoo iri rimwe neriri. Kana ukaipa dhoo apo paita zvimhwa zvakaonda, asi zvinopenga zvokuti heki, zvinoruma, asi dhoo iri rine zishumba rakafa, ungaenda nokupi? Kana uri mupenyu, pete unotoenda kushumba yakafa. Nyangwe ina mazimeno anenge chesera mazibadza, haichamurumi. Azvimhwa zvakaonda zvingakuruma ukaita rabhisi, nyangwe ukazviuraya zvinenge zvakuvadza. Terera, Mwari ari kudzidzisa vanhu saanodzidzisa magrade A, kuti nokuti imhwa mhenyu inokunda shumba yakafa. Kana shumba yafa, nyangwe simba rayo haichina, haichafungi. Verse 5. Verse 5. Come on. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa. Iti amen. Handei. Asi vakafa havana chavanoziva. Mwari ngaabongwe. Amen. Kwai vakafa havana chavanodisa ngano. Chavanoziva. Kwai vapenyu vanoziva. Amen. Kuti vachafa. Amen. Nemakei vapenyu vachiziva kuti vachafa. Nokuti vapenyu. Nemakei vakafa vasingazivi kuti vakafa, nokuti vakafa. Amen. Sarizina naSatani. Vapenyu vanoziva kuti vachafa nokuti vapenyu. Ukabona usingazivi kuti uchafa, wakatofa uri mupenyu. Ukabona usingazivi kuti uchafa, that's why kana ko ichiitwa, wabona vhangeri rechokwadi usingagoni kutendebuka, unenge wakafa uri mupenyu. Kana uchino mweya waMwari, unoti Mwari wandidana, ndoita kuda kwaMwari. Bhaibheri rinotiro, kana vafa, kwada kuzwa kuti vanhu vana nyaya iyi vari kunyengegwa, unowa achibheja kuti parufu kwangu usabuya. Handikana kuona indouya iyi. Nokuti wafa, amen sakana. Amen. Vamwe vakatoshoka ivo mudzingei, achiri mupenyu, wakati asasvika, musapenga. Kana munhu afa, wafa. Nerimwe zuva takawana pane rimwe bhazi, munhu wakafira mubhazi, ndokuburusiwa, kwaitonhora. Nesu akaburusiwamo ipapo, nokuti aimuziva. Ndobva vanhu vaiva nemachira ndokufukidza. Kusvika kuma11, vakomana chando chacho rova, ukati akutora mabhachi. Tikati vakomana ngatotora iyi. Umwe akati azviti. Tikati chitunha ichafa kaichi. Kainangu handifuki. Takanotora tikafuka nechitototo. Tikafuka kusvika kwaidza tikadzigwa, umwe angoduka pakona, handifuki jira romunhu wambofukidza wakafa. Kusaziva vhangeri. Kana munhu afa, wafa. Haachahugwadza, haatizi nyangwe kukabuda nyoka. Kana munhu afa, kunyangwe nomubayiro havachina. Nomubayiro havachina. Nokuti havacharangariri. Vhesi ya 6. Kwai havachadi sangano. Havacharangariri. Zvine mopota muchindovarangarira. Tererai munzwe sangano raMwari, rimwe vhangeri rakatsveyana. Ndoro kunoisa mabwe, matombstone. Harina kuipa tombstone, but tuma munun'una kana umwe andoisa musipo.
zvino munokokorodzana nevari kuBuruwayo nevari kuSouth Africa. Munobatei muvhangeriyo mumusoro, munoti ninga akashayikwa, mweya wakafa hafari. Kana wakafa asana hachaziva. Tumai munhu 1 agadzire guva aisebwe musipo. Sei muchidanana sehama, sei muchidanana sorudzi. Karipo kavhangeri kanoti ndikasara pakuisa bwe rababa ndinokuvara. Hamuzotauri henyu nokuti muri maSavata, asi Bhaibheri rinoti haacharangarigwi. Mwari ngavabongwe nevhangeri. Vhesi ra6. Rudo rwavo kana munhu afa rudo gwake kuti ungakuda, nokuvenga kuti ungakuvenga, negodo rake kuti ungakugodora, zvose zvakuva zvapera hazvo. Havachino mugove pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Hamuna kuzviwa sangano. Takagara kudai kanga ari masikati zuva riri ukwandi ndizvo kudenga. Kwai zvose zvinoitwa pasi pezuva havachina mugove. Rudo kwavo nokuvenga kwavo zvose zvanguva zvapera. But I want to declare kuti hakuna goritoto. Amen. Hakuna chitoma, hakuna chikwambo. Hallelujah. Hakuna ngozi nezita raJesu hakuna. Asi kana wakona kutevera nyaya ndiri kurova iyi, unoti havana kumboivona ngozi. Hakuna chinoi ngozi, hakuna chinoi shavi kana dhimoni kana mudzimu, hakuna. Hallelujah. Regai tifambe nayo Gene chapter 2 verse 7 chibatikana. Inoti Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu. Amen. Akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Wapawa. Amen. Munhu wakaumbwa nei? Fambai shoma neguruva refu. Amen. Ari apo chiri chitunha, Mwari ndokufuridzira mweya woupenyu mumhino. Amen. So munhu akava chi mweya mupenyu. Genesis chapter 2 verse 19. Jehovha Mwari akaumba nefu muka dzose mira ipapo. Genesis chapter 1 verse 30. Muka yaumbwa nefu, muka kochakapinda mweya wacho undoupi? Verse 30. Tega chamwari. Muka dzose haleluya dzenyika neshiri dzose dzedenga nezvipenyu zvose zvinokambaira panyika. Yes. Zvino mweya woupenyu. Iti zvino mweya woupenyu. Awish. Ndakazvipa. Achirega inda kuna Muparidzi 3. Kwai muka dzose iti amen. Amen. Dzino mweya woupenyu. Muka yakaumbwa nefu, munhu akaumbwa nefu, munhu akapuwa mweya woupenyu, muka yakapuwa mweya woupenyu. Munhu nemuka zvakafanana. Rega tiwedzere kumenya. Muparidzi chapter 3 verse 18. Tega mukomana. Kukanzi kudii? Yes. Pavhesi ra18. Ndakati mumwoyo mangu izvi zvinoitwa nokuda kwavanakomana vevanhu, kuti Mwari avaidze, kuti ivo handei kuti ivo vamene vakangoitavo semuka. Haleluya. Kwai vakangoita sei sangano? Semuka. Famba mukomana. Nokuti zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwa vomuka. Mufiro womunhu. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro womunhu ndo mufiro wemuka. Handei. Dzokorora zvose zvine chii? Zvose zvine chinyi? Zvino mweya umwe. Mweya uri mudacha nouri muna headmaster fanana. Mweya uri mumombe nouri muna elder fanana. Mweya uri mumbudzi nomuhuku mudhikoni fanana. Zvose zvino mweya umwe. Wakadya mbudzi ngani dzakadi kukuitira ngozi? Andiri kubvunza, huku wakadya ngani dzaikuma dziri mudumbu? Nokuti mweya wazvo ndiumwe, wakabva kuna Mwari. Kana uri munhu unotenda, kana uri munhu unoziva shoko raMwari, hakuna chinoi ngozi. Chirega ndikuudze chinei ngozi. Bhaibheri shoko raMwari. Mwari wokudenga ndiye unokontrola the whole universe. Hallelujah. Ndiye mambo nokusingaperi, wakasika denga nenyika, akaisa mutemo, akaisa chiisangano, akati usaburaye munhu. Amen. Bhaibheri rakati usaburaye munhu.
harina kuti usadya mombe nehuku. Harina kudaro. Akati muka dzine maonde akaparadzana idya. Pana 18 agene kukaingirosi yakaurayidwa ching'ombe dzikadya. Kati chirega toregera utano kwete kuti hazvidyiwi. Amen. Sori kada kugumbura asi ndo chaizvo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro. Kana Mwari ati usauraya. Tomboti murume uyu waenda kubhawa. Watsamwisana navamwe varume kuzama kumira vozvibhakera warohwa adona. Azama kumuka bhutsu manhede watiza. Woyo waenda kumba kwake. Ari kuwamhere sure. Ichiti hari yararohwa wena. Wamkaurisa wamanya. Unoenda akatsamwa. Diablos achitaura naye kuti ungangodzehuna vamwe varume konzi kahle ndine pfumo rangu. Oinda kumba mai vomugamuchira chiuyai mudye handidyi nunge pfumo moindepi kandi wodzoka manje simba riri kuwedzera. Wamurova unoziva pagedhi paanogara. Satani unenge achitaura naye anotowedzera simba. Ndoda kuti mucherechedze munhu wanunga pfumo unoenda kouraya munhu akavandira pagedhi. Unenge akaribata. Muripo here sangana? Achifamba. Sorry. Munhu achirarama une ngirozi mbiri, yaMwari neyaSatani. yaMwari inotaura zvinyoronyoro, yaSatani inokurudzira nesimba. Zvino iwe warohwa wanunga pfumo, yaSatani inoti enda unobaya. yaMwari inoti ko kana ukasungwa. Munomuona munhu achifamba ari oga akanyarara. Handabasa nazvo. Kujere kune sadza. Vana nomukadzi vachazvionera. Handimbomuregi. Uri kutaura nani munhu? Ngirozi iri kumubvunza ko kana ukasungwa imi mongowa mhinduro kujere kune sadza. Ko vana vako vana vanozvionera vakura. Ko uone here kuti uchanyadzisa? Handabasa nazvo. Unenge achitaura woga. Ngirozi yaMwari iri kubvunza. yaSatani inoti baya. Osvika pagedhi ovandira. Ngirozi yaMwari oti manje kana wadai isu tatama. Tinotova nevhesi yamaPsalma 34:7 inoti mutumwa waJehovha unokomberedza vanotya Mwari nokuvagwira. Vakomana voparadzana shamwari toonana mangwana. Hari andachaya ndarova nebhutsu kuda bhutsu yangu yatotsemuka. Unovhura gedhi rake kaina Satani baya. Pano nodai hero pfumo ranyura. Achinoti maiwe munondiurayireko maiwe. Pano ngodero uya otiza. Unozoti mhere inodana vanhu. Omanya akatarira kumba anosvika pamba. Ngirozi yaSatani anoti unoona here kuti waita ngosiwe. Ukaenda mumba vanokubata manje ndimagwakawo. Oyo warika wananga kumakomo. Onosvika pamakomo ogara pachibwe. Satani wobva manje woti zvinodi. Woita sei? Unoziva roti raini rose riri kukutsvaka namapurisa ari kuuya nemhwa. Iwe uchaita mufiro wakaipa. Waitire chinhu chakadai. Osimuka ochinja chitombo ogara pamwe. Ko zvinodi. Satani akupi zano. Chake unongoufunza mubvunzo. Zvinoita sei? Wombosimuka, wombozamura. Kuchaedza uri pano vari kukomba. Vari kutouya so namatochi. Oyo wodzokera. Wondogara pachibwe akatarira pasi. Yobvunza zvinoita sei? Unoziva here kuti iwe uri mhondi yakaipa kwazvo. Rudzi kwenyu kuchapera. Unoiti uchafire mujeri. Oyo oringaringa mudenga koyapo ronga zano. Shura makavi ufe. Shura makavi ni chop. Koi chitofa. Wafa. Ngirozi mtuma kufa. Ndo inodzokera. Kuimba kwa baba. Vavure munhu. Chono dzinywa chana. Mukaenda kuchipatara. Havavoni chigwere. Kutoenda kumadokta. Havavoni chigwere. Ingirozi yani yaSatani. Kana musinganamati munodana n'anga yokuudzai kuti baba pano vakauraya munhu. N'anga yamainda yakasutswa nengirozi dzaSatani. Chakakonzeresa kuti baba vauraye munhu ingirozi yaSatani. Ko todini vana vari kugwara ko iripai. Ende panoripiwa
panoda ng'ombe, panoda doro, panoda ng'anga, zvose ndizvo busatani. But let me tell you the truth. Kana iwe uchihla Mwari, nyango mkomo woka akauraya munhu, hazvisviki pauri. Nemhakei, Psalm 34:7 inoti mutumwa waJehovha unokomberedza vanohla Mwari nokuvagwira pangirozi dzowakaipa. Saka hakuna ngozi ndi Satani. Teerera munhu waMwari, kana munhu achiuraya munhu, Mwari haatenderani naye. Mwari unobvisa ngirozi dzeprotection. Amen. Chidhoma. Mwari anambosika chinhu chine chidhoma. Pamukadzi dzose dzakasika anambosika chikwambo. Ngirozi dzaSatani dziri mumadepartments. Rimwe department ndoro kumwa doro nokuita upomwe. Rimwe demon ndoro kugwana vanhu. Rimwe demon ndoro unoziva here usata zvingiro zvake zvogona kudouya zvoti mai moda kuti vana venyu zvotenda uchitozvituma zvichinorova vanhu. Ingirozi dzaSatani. Hamusi kupawa. Amen. Teererai vanhu vaMwari. Chinodiwa vanda muna Jesu. Vanda muna Jesu mugamuchire wakaperera. Rudzi gokwenyu nyangwe dzikanova kandoromba, hakuna chikwambo chinosvika pamba pako. Chinodzokera muzhira. Nemhakei mutumwa waMwari unochengeta vanohla Mwari. Kuhla Jehovha kuchengeta mitemo yaMwari. Vanofunga kuhla Jehovha kuimba nokuchema namadzibwa. No. Kuchengeta shoko rake. Hallelujah. Amen. Tererai munzwe vanhu vaMwari. Regai timoti fambe mbichana. Tata papi. Mapsalm rekatidarike ipapo. Job 14:14. Inoti. 14. Yes. Kana munhu achinge afa, ungararama here? Mawa mubvunzo uyu. Munhu kana achinge afa, ungararama here ari mweya kana kuti ari chidhoma. Verse 21. Verse 21. Yes. Vana vake vanokudzwa. Vanokudzwa iye asingazvizivi. Vanoderedzwa. Asi iye haoni vachiitirwa izvozvo. Apa muna kupawa. Kana baba vakafa vakasiya vana vavo, kana vana bamukuru nevanun'una vakavatorera mota dzababa vavo, hakuna wakafa unomuka achiti dzosera vana vangu mota. Kwai nyange vakaderedzwa munhu wafa haazvioni, vakakwiridzigwa haazvioni. Mubvunzo wati kana munhu achinge afa ungararama here? Answer verse number 12. Number 12. Yes. Saizvozvo. Yeah. Munhu unovata pasi. Waka. Akasamukazve. Oh. Havazomukizve kusvikira denga rapera. Havangamutswi pahope dzavo. Kana munhu achinge afa. Amen. Achavata pasi. Haamuki futi kusvika denga rapera. Vokwenyu vemunoti vakadzoka. Denga rapera here? Tiri kudzoka panhema dzaSatani. Bhaibheri rati wafa haadzoki, haana chaanoziva. Bhuru romudzimu, mukadzi achitorifudza uko, unotogwa nechimwe chidhara rimbokumi richiti unoitei. Ndo chokwadi, munhu wafa haana chaanoziva. Kana mukaenda kuchipatara, uchigwara, kune wadhi yavarume, kune wadhi yavanhukadzi. Ndizve. Amen. Asi kana vafa, vanongoisa mochari 1. Hakuna unomukira umwe. Vanogwara vaise mumwe vanomukira naye imomo. Saka vakaona kuti kana wafa, faka mochari 1. Nokuti hakuna unoziva, hakuna unomukira umwe. Kana vachigwara kudhara hunomuka. Hoti zvaajaira ari kumabhawa. Teererai vanhu vaMwari. Bhaibheri riri kuti kana munhu achinge afa, haamukizve. 1 Timothy chapter 2, tingokokota. Mumureverere, pfumirai, mumureverere. Kana akatadza muti wainamata. Kana akatadza muti wainamata. Ndo vhangeri rowakaipa. Unai mumureverere. Munhu wafa. Vana Peter, vana Thomas, vana Maria, havagoni kureverera vapenyu. 1 Timothy chapter 2 verse 5. Verse 5.
nokuti kunongova namwari mumwe mwari chete mumwe chete nomurevereri mumwe chete pakati pamwari navanhu ndiani? ndiye munhu Kristu Why Jesu. don't you say amen? Bhaibheri ripachena kunongova namwari umwe nomurevereri mungani umwe pakati pamwari navanhu ndiye munhu Kristu Jesu. Amen. Taigona kuti mwari waEmmanuel, mwari waPeter, mwari wani warashika zvinhu zvako azvisati zvaregeregwa zviri pauri, hazvina kwazvakainda. Murevereri ndi one, ndi Jesu Kristu. Ndiye unonzi iye unoreverera vanhu vatenda mushoko rake. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Rega tidarike zvimwe mukomana. Deuteronomy 18 apa tatopedza apa. Famba mukomana. Verse 10. Verse 10. Kana munhu afa haana chaanoziva. Haleluya. Kana munhu afa wamirira kuomutswa naJesu achimukira zhira yake yaakashara achimupenyu. Deuteronomy chapter 18:10. Verse 10. Come on. Pakati pako Yeah. hapafaniri kuwanikwa munhu Yeah. unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mmoto, Terera mwari achitaura. kana unovuka, Kana unovuka, kana unotenda kana mashura, unotenda mashura, kana unoita mazango, kana unoita mazango, kana muroyi, kana muroyi chaiye, kana yeah, ng'anga, kana ng'anga, kana unovhunza kana masvikiro, unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana muvuki unoshopera, kana unovhunza kana vakafa, kunobvunzira midzimu nemhakei. Nokuti Nokuti vose vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha nokuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Uruka uinde kune imwe. Kukai pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unoita mashura, unotenda mashura, unobvunza vakafa, kana unoenda kung'anga, kana unoshopera. Kwai nokuti vose vanotenda zvinhu izvi vanonyangadza Mwari. Madekwana ana hama yangu inodikamwa. Usatenda vakafa. Vakafa vakazorora. Haisi mwezvina. Asi chinoda kudzoka ndo mwezvina. Munhu achirama une ngirozi mbiri. Makanterera. yaMwari inokukurudzira kuti ndo chokwadi. yaSatani inotiramba. Ende kana ukainda tena ngirozi yaSatani chana chikasutsiwa, baba vokwenyu kana vakafa vokamina, chongosutsiwa vochotokamina. Negumbo iroro nemhakei ngirozi yaSatani yaifamba navo. Hapana chombohlisa paya. Akatenda, that's why tichimubhabhatidza. Amen. Vanhu vaMwari hatirashe misheka yemashani, tirashe micheka yemidzimu. Ende Satani itsotsi unokupa we-white nowe-black nowe-red. Kukuudza pachena kuti white unoziva chokwadi chiri muBhaibheri, red unonofa, black unotevera dima. Vanhu vose vari kuita zvamashope-shope mukama hwavo vanovengana, vanopomerana. Vanenge vachinobata uyu akabata uyu, hongoona mai guru havachaui kwako, vakaudzwa kunzi uri muroyi. Satani munyonganisi wavanhu. Tenda shoko raMwari. Amen. Katotenga mota dzakawanda kwa unochekeresa navana vedu. Chero wafa vanoti ndiwe. Satani idzenga unovenganisa vana vanyamunhu kuti vasawirirana. Asi Mwari ngaavongwe nevhangeri. Kana ukatenda unodzivirirwa kumwezvina. Hosea 4:6 inoti vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. vaEfeso 6 tipedze shamwari. Kwai vanhu vangu na Hosea vaparadzwa nokushayiwa chii? Zivo. Satani unokonzeresa hondo nokugwa. Uchiona na Russia na Ukraine vachifurana nokuurayana namabara makuru. Ndi diablos unovatonga kuti urayanai. Uchiona mbavha dzakazara, iyo haidi kubigwa asi inoda kubira vamwe. Mwezvina yakazara mukati mevanhu. Kuona vanhu vane godo, vanhu vachitukana, vanhu vachirambana, mwezvina ndo zvainoda. Haidi kugara pasina nyongano. Ephesians chapter 6:11. Verse 11. Shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari. Amen. Mugone kumira muchirwa namano adhiabhorosi. Verse 12. Verenga. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati, navanesimba, namadzishe enyika eri marino, nemweya yakaipa yedenga. Na waeresangana. Bhaibheri ratiro
shongai nhumbi dzose dzokugwa nadzo dzaMwari. Amen. Mwari wanga asingarevi tambo neshinda, anga asingarevi madhende, anga asingarevi micheka yewhite neyeblue. No, nhumbi dzaMwari ishoko raMwari. Nhumbi dzaMwari kutenda kuna Jesu ndo dzinoishongai shoko raMwari nomunamato nechokwadi nokutenda kuna Jesu. Regai ndikuudzei vanhu vaMwari, mwetsvina yakaipa kwazvo. Pamwe inokonzeresa vanhu kurota hope dzakaipa. Kabona uchirota vakafa, hasi Mwari iyeye. Mwetsvina yakaipa, unogona kurota mbuya vako, baba vako, pamwe unogona kundoropa kungorota ropa vanhu vachifa, gorota uchidzinganiswa namapanga. Mwetsvina inokonzeresa, unogona kurota kana hama dzako dzakare kare, unogona kurota uchidya zvinhu zvausingazivi, unogona kurota uvete nomunhu wausingazivi, yamunoti ma-spiritual husband. Mwetsvina ingirozi dzakaipa. Kana waita izvozvo, uya kuna Jesu. Amen. Hausiwo wakadzidana, ndidhiabhurosi unokutsvaka kuti uinde kun'anga. Kuna Jesu unosunungura. Mwetsvina yakaipa yatoti mwetsvina ingirozi dzaSatani dziri muchimiro chomweya. Dzinogona kuita zvidhoma, dzinogona kuita moto, dzinogona kuita magoritoto, dzinogona kuvhiringa mota ikadonha pasina kana gomba. Mwetsvina yakaipa sangano ndo yakamboshanyira Jobho ka. Ndo chamunoti zvidhoma. Mombe dzakarohwa dzikafa, vana vakarohwa vakafa, ndo chidhoma kaicho. Muripo here sangano? Job chapter 2 pavhesi ra7, kwai ng'ombe dzapera, vashandi vapera, navana vapera, vakaburawa nani vaverengi, vakaburawa ningirozi dzaSatani dzisingabonekwi. Kwai Jobho wakaverura musoro, akati ndakabuda mimba yangu mai vangu ndisina chinhu, ndichadzokera ndakadaro. Jehovha wakapa, Jehovha wakatora, zita raMwari ngarivongwe. Ndokuva Satani adzoka kuna Mwari, ukaimbondipaivo Jobho futi kwokupedzisira. Job chapter 2 verse 7. Naizvozvo Satani akabva pamberi paJehovha, akarova Jobho namaronda akaipa, kubva patsoka dzake kusvikira pamusoro wake. Luka 13. Bhaibheri ratiro, Satani wakabva pamberi paMwari akarova Jobho namaronda kubva mumusoro kusvika kuzvigumwe. Muripo here? Humwe ugwere hahuzi hwechipatara mwezvina. Zvinododa kuti iwe uzvione kuti kagwarira aka hakasi kari common. Mwetsvina inogwaneni, don't accompany mwezvina, uya kuna Jesu. Jesu unosunungura vanhu vatizira kwaari. Mwetsvina yakarova Jobho namaronda inogona kurova nedzungu, inogona kurova nechinhu chinofamba nomumuviri, uya kuna Jesu zvinotana. Mwetsvina yakaipa imwe inokukonzeresa kushayiwa hope, unotomwa mapirisi kuti uvate. Mwetsvina yakaipa, usainda tena mwetsvina. Pamwe inotokuudza kuti gore rina hurarami, unotova munhu achitoti ndohwa kuti gore rina hariperi ndiri mupenyu. Chii chauri kuhwa? Hapana, sindongohwa kuda kufa. Pamwe inoti kana watsamwa inda unosvikanda munjanji ufe. Mwetsvina yakaipa, pamwe inoti buda pashe wakashama, pfungwa dzichitaura, pamwe inoti ridza mhere ingotiza. Pane imwe kemiti ndasangana vamwe mai, kaipasa mwetsvina yandinetsa. Chii? Kamupfungwa mangu mongotaura zvinyadzo. Avazorori usiku namasikati, ndikati kuJorodhani nokukasika. Muripo here sangano? Mwetsvina yakaipa, irambe nezita raJesu. Iyo inomanikidza, iwe ukatogara tichitaura zita raJesu rine simba, inozara pamusoro pako. Yakaipa mwetsvina, pamwe inokonzeresa kuti munhu asarovogwa. Akanaka akadzidza, akadana nouno, unongohwachata noumwe. Yakaipa mwetsvina, imwe haikutenderi kuroora. Imwe mwetsvina wakatarira murume wako unohwa kumusema. Mwetsvina yakaipa inoda kurambwa nezita raJesu. Imwe inongokushayisa mufaro.
kuti wakatsamwei newe hautozivi. Zvinoda Jesu munhu waMwari. Mwetsvina yakaipawo zveimwe inokurambidza yango kutendeuka. Uchiona kuti apa ndofana kutendeuka, ndofana kubhabhatidzwa, ndahwisisa, inoramba zvachose kumira pamukova kuti itoita gwinya, uti ndoenda kuna Jesu, uchida usingadi Satani, ndava kuenda. Yakaipa mwetsvina vanhu vaMwari. Inogona kutorera hope, kukuvhiringa musoro. Mwetsvina inogona kurova kubusiness, inogona kurova kumaprojects. Mwetsvina yakaipa, ukabata mari hauna chaunobudisa. Ende ngirozi dzaSatani dzinotoudzwa kunzi rudzi ugu ukarova vatete vakadzoka, nounotevera ngaadzoke, nounotevera ngaadzoke. Ndimo toparidza kuti rudzi gokwedu haguwanikwi. Hakuna izvozvo. Itina Jesu zvisingaitiki zvinoitika. Amen. Mwetsvina yakaipa. I am a living testimony. Ndichipedza chikoro paGwitima, paChipi Mission. Madzikoma angu ose 4 vava vasina kuchata. Ndisina kushanda. Nemhaka yemazunde ndakandochata yangu ndisina mari. Ndakatanga kuchata. Kumusoro vakachata, vezasi vakachata. Mwetsvina usaitendera kuti rudzi gokwedu hatiwanikwi, hatibudiriri. Iti never nezita raJesu. Unofanira kuramba iwe kuti nezita raJesu nyangwe rudzi gokwedu kuri mumashari, ini ndoenda kuna Jesu. Zvichakunakira nezita raJesu. Zvinoda vane nharo vanotenda muna Jesu vasingadzokeri shure. Amen. Yakaipa mwetsvina. Peter inoti sunurai murinde. Amen. Muvengi wenyu Diablos unofamba seshumba achitsvaka waangaparadza. Amen. Verse 9 inoti mumudzivisei makamira nesimba pakutenda, hamuna zvamawa. Hallelujah. Satani unodzivisika kuti tula Satani nezita raJesu unogona kumudzivisa. Uya kuna Mwari, ende usanonoka. Ukavona ichirova mhuri yokwenyu, vamwe vanotoziva kuti ndufu dzoitika kumhuri yokwedu hakuna kujairika. Ende uri kutevera ndiwe. Kana ukasabuya kuna Mwari, unofanira kuwana full protection mumavoko aJesu. Kagwariro kakaita bamukuru, kakaita vatete, vanongofanira chigwere chakafanana. Mwetsvina, uya kuna Jesu. Kwai mumudzivisei makamira nesimba pakutenda. Tega mukomana tinamata. Luke 13 verse 11. Verse 11. Come on. Zvinotarira. Yeah. Kwaivapo mukadzi waiva nomweya wourwere. Waiwa ere sangano? Waiva nei munhu nomweya wourwere. Mai ave atoti kugwa ugwere hwangu. Unoziva munhu akaramba achigwara nguva yakareba, unongoti ugwere hwenyika ino. Verenga verse 16. Tega mukomana. Verse 16. Come on. Zvino mukadzi uyu ndiJesu manje, terera. Mwanasikana waAbrahama akatomutendeka akati mukadzi uyu. Amen. Mwanasikana waAbrahama wakanga akasungwa naSatani. Hallelujah. Makore ane 10 18 years. Haazaifanira kusungurwa nemusi weSabata. Terera munhu waMwari. Jesu wakaenda kuchechi. Amen. Nomusi weSabata. Iti yemeni mani. Itangire pa10. Verse 10. Eka. Zvino wakanga achidzidzisa rini mune rimwe sinagoge rini nomusi weSabata. Akadi. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore ane 10 ano mweya wourwere. Kukaina Jesu, mukadzi uyu haazaifanira here kusunungurwa neSabata. Amen. Nokuti wanga akasungwa. Terera munhu waMwari. Satani anogona kusunga mufaro muchato wako. Unogona kusunga mwetsvina inosunga moto wopera kuna Baba. Usabuda munhu waMwari. Zvinoda munamato. Hazvidi maguchu, zvinoda prayer. Amen. Mwetsvina inogona kusunga kuti mumba menyu mushayiwe mbereko. Mwetsvina inogona kusunga kuti mushayiwe mabasa. Mwetsvina inogona kusunga kuti musawirirana sehama, mwana wamai nomwana wamai. Zvinoda Jesu munhu waMwari. Kwai mai ava vakanga vakasungwa nomweya wourwere. Terera munhu waMwari. Yati vaifamba vakadayo vasingagoni kumira so. Amen. Kwemakore mangani?
18 vachingoti ndakahai zvakangobvawo pasi. Izvo yaiva mwechina. Gore rechi 18 Jesu ndokusvika. Haleluya. Amen. Akati maya ndakavaziva kuti mwechina inovanetsa ndoda kuvasunungura. Verenga 12 na 13. Jesu akati achimuona akamudana akati kwaari mai wasunungurwa paurwere hwako. Haleluya. Amen. Handei 13 akaisa mavoko pamusoro pake hawika akatasanudzwa pakarepo akarumbidza Mwari ngaavongwe nevhangeri. Amen. Jesu akavona maya. Jesu ari kuona baba, ari kuona musikana uyu uri kuvhiringwa nemweya tsvina. Hazvina basa yakatumigwa nehama nevanokuvenga. Uya kuna Jesu, Satani afoire. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro akavadana akati mai uyai pano. Vakasimuka vakavuya, akaisa ruoko pamusoro pavo. Akati nhasi masunungurwa nezita raJesu, be free. Jesu unosunungura. Kuna 14 yaJohn Jesu oenda kudenga unoti vakomana mabasa amakaona ndichiita kana mukatenda kwandiri muchaita kupfuura zvandaita nokuti ndapuwa simba rose kudenga napanyika. Endai nevhangeri mukaona vakasungwa nemweya tsvina, sunungurai nezita raJesu. Nhasi unofanira kusunungurwa. Usatenda kuti haurovokwi. Usatenda kuti unogwara kusvika wafa. Tenda kuti Jesu unosunungura. Hazvinei norudzi gokwenyu, hazvinei nokuti dzinotamba mashayi, hazvinei nokuti vanoenda kun'anga. Nezita rako unogona kusunungurwa zuva ranhasi. Vanhu vanosunungurwa ndevanouya kuna Jesu. Madekwanano ndoziva kuti uripo watowa kuti Mwari ari kutaura neni. Simukative nenguva yekunamata. Simukative nenguva yekunamata. Mwari unorespecta vanomurespecta. Mwari ngaakomborere shoko rake. Ndoda kuita mapoka maviri andichanamatira nhasi. Sangano raMwari rinovona kunetswa kwemweya tsvina mumhuri kwavo kana muupenyu hwako unovuya umira. Vaenzi vari pakati pedu, nyaya isati uri munhu waMwari, Satani haana kukama newe. Haasi mwana wababa mukuru, hausi muzukuru waSatani, uri waMwari. Vanoona kuti ini mweya tsvina handidi kuti ibate upenyu hwangu, ivhiringe mhuri yangu, ivhiringe mind yangu, ivhiringe muchato wangu, ivhiringe vhangeri randakagamuchira. Uya vomire panavo. Zuva ranhasi ndozvokutodeclare kuti Satani handina kukama newe. Vanoona zvakadaro, sangano unouya umira apo kana pane mweya tsvina nyangwe isingabatiwe ichibata mhuri yokwenyu, uya uimirire. Vaenzi vari pakati pedu vanoti ndoda kutendeukira kuna Jesu, nyangwe wakauya zuro, nhasi uya. Zvinobetsera kusimbisa sarudzo yako. Ndoda kunamata newe munhu waMwari. Fambai muchiuya vaenzi, uya mire panavo. Jesu musandisiya. Ndoda kuponeswa nokusingaperi. Mumba mangu ndoda kuramba ndisingatyi zvidhoma. Varoi vakatumwa vadzokere shure. Nokundoda kurindwa nengirozi yaMwari. Musandipfuurete. Kuuya kwako kudambugwa kwamakashu. Mwari ngaakukomborere. Uya munhu waMwari. Denga rinokuona. Hausi kuona hope dzaunorota. Uya Jesu adambure macheni. Varipo vanofanira kusunungurwa nezita raJesu. Uya munhu waMwari. Mwari ngaakukomborere. Mwari ngaakukomborere. Vhangeri rinosunungura. Tichibuda muno, Mwari unokubatsira. Uchipere. Unoda kuuya kuna Jesu. Famba uye. Ukadzokera. Mwoyo waMwari hangafari newe. Famba uchiuya. Tava kuzonamata munhu waMwari. Uya kuna Jesu ndiye unokusunungura. Ramangwana rinojeka nokuti wauya. God bless you. Famba uchiuya. Satani unokundwa pachena. Famba uchiuya. Mwari ngaakukomborere. Famba uye munhu waMwari. Tonamata here. Uya. Satani idzenga haachadzokeri kudenga, wakarashwa nokusingaperi. Tinotenda vanhu vaMwari. Tava kunamata. Baba vedu
munotida muri kudenga. chokwadi. Tinotenda nezvamatiitira. Toda kutendai Mwari. For you have challenged the devil. Amen. Right in our eyes. Chokwadi. Mukazvisa pachena. Kuti imi munogona kumudzinga. Amen. Muupenyu hwevana venyu. Amen. Tatambudzwa Mwari nemitoo yakasiyana siyana. Ndo saka maona vana venyu vafamba vachiuya kunomberi. Amen. Tinonamata iko zvino nekuda kwezita raJesu. Amen. Tinonamata Mwari nekuda kwesimba ramakaisa mubasa renyu. Amen. Timwe tsvina itame nezita raJesu. Tinonamata kusunungurwa kwehama dzinokunamatai. Vanouya kuchechi zuva rimwe nerimwe asi vakasungwa vakabatwa. But nhasi Mwari wekudenga matendera kuti kaveke kupedzisira. Amen. Mukaunza shoko munguva yakafanira. Amen. Vakasungwa nemitoo yakasiyana siyana. Amen. Vasunungurwe nezita raJesu. Yes. Toda kutendai pakati pedu. Vamwe havarari hope. Chokwadi. Vamwe vanorara vachishandiswa nezvinhu zvavasingazivi. Nekuti vatizira kwamuri. Amen. Ngazvigume nhasi nezita raJesu. Hallelujah. Vamwe vanonetswa neurwere husina tsananguro. Chokwadi. Vakatopedzisira vakarega kuenda kuzvipatara. Nekuti hazvina zvazvinobatsira. Tinonamata nezita raJesu kuti mudzinge urwere muunze utano. Amen. Vamwe Mwari kumhuri dzavanobva hakuna rugare. Nekuda kwemweya tsvina. Tinonamata nhasi nezita raJesu. Dzingai mweya tsvina pakati pemhuri dzedu. Chokwadi. Muunze kuyanana, muunze kufambidzana kwakanaka. Muunze mweya wenyu mutsvene. Tibatsirei Mwari. Vamwe vafamba vachiuya kunomberi. They are victims dzemabasa yowakaipa. Vakatambudzwa, vakachemedzwa, vakashungurudzwa. Asi vanzwa shoko renyu netsitsi dzenyu neropa renyenye. Vanouya kwamuri Mwari kuti muvabatsire. Vanouya kuti muvasunungure. Varangarirei nezita raJesu. Toda kutendai nechinhu ichi kuti matambudziko aya neurwere uhu hazvina kuti tadzisa kuti tiuye pano. Ndosaka nhasi tiri pano. Imi Mwari matsidza kuti sunungura nekuti gamuchira. Tinotenda nekuti muri Mwari. Tinotenda nekuti manzwa kunamata kwedu. Tinonamata tichirayira mweya tsvina yese iri muvanhu. Vanzwa shoko renyu. Vakatizira kwamuri. Itame nezita raJesu. Amen. Baba vedu vari kudenga. Toda kutendai Mwari nokuti manzwa kunamata kwedu nokukumbira kwedu. Chengetai vanhu venyu muruoko gwenyu. Musangano uchapera. Tichararama tiri munyika. Tinokumbira vatumwa venyu vanochengeta vakugamuchirai. Vachengete mhuri iyi. Muvaisire ruzhowa. Zvavanobatana mavoko avo zvikomboregwe. Upenyu hwavo huve hwakakomboregwa. Vari kuzvikoro muvape kupasa nemaflying colors nokuti vakugamuchirai. Tonamatira vanhu venyu kuti vanga vachirwara nokuona minganidzo yemweya yetsvina. Tinorayira mweya yetsvina nezita raJesu kuti itame. Mazviita Mwari nokugamuchira munamato. Toda kusiya mhuri iyoyi ivai navo Mwari. Vapfeke imwi kana mweya yetsvina yovadongorera. Satan odispacha ma-evil angels awane vachibwinya nokuti vachata nemwi vabhabhatidzwa. Tinokutendai nokuti matinzwa. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Kristo mukatenze hakutu ewe neno one mono mumba iwe henda sangana lemo yezisi iwe mega sekamba utari semani o iwe gamba utari semani
posimba mumaropa ungakuri mere chitema riri posimba muropa unesimba simba rino shamisa muropa renye kunesimba simba rino shamisa mumaropa renye sunungu kemu kuchiwariri posimba mumaropa uyapaka vari uno chenariri posimba muropa kunesi sema rino shamisa muropa renye kunesi sema rino shamisa muropa renye muno na kucheneswa sechero niri posimba mumaropa mawara sambangeropa niri posimba muropa unesi sema rino shamisa muropa renye simba rino shamisa mumaropa renye nunoda here kumu sandira riri posimba mumaropa unoda kuimbane kukuza riri posimba muropa amakone simba rino shamisa muropa renye simba rino shamisa mumaropa renye unoda here kumu sandira riri posimba mumaropa unoda kuyimane kukuza riri posimba muropa kunesimba rino shamisa muropa renye kunesimba rino shamisa mumaropa nekunetswa hana njimbo ya Jesu wabatwa nemirau hana njimbo ya Jesu o amire pamsiwo o guguza munzwe onyengerera hana njimbo ya Jesu unopamba
basa la Jesu hauwezi kukunda kana kuwa na mweya daita warasika hana basa la Jesu unochaka uvumi hana nguwa ya Jesu usinga batibasa hana nguwa ya Jesu rufaro ne uvumi dijo jiro unoda kuyeza kujifadza hana nguwa ya Jesu watakura jenando hana mchero wa Jesu hauna bamisumbu hana mchero wa Jesu hauna kana chiro kuripa basarako haua ni rufaro wokumbana na Jesu wokumbana na Jesu wokumbana na Jesu